kana muenda vana vaMwari musanyare shoko raMwari. Isu tichibva pano mumwe nemumwe ngave mudzidzisi weshoko raMwari. Mungave mubhazi, kungave kubasa kwako, mungave mustreet, kereke yezvapupa ichanyadzisi kutaura nezvayo. Taura kuti ndiri mupostori. Haleluya. Vanhu vazive. Vamwe vari kutofamba mumafoni vachiparidza nefoni. Pandakaona kuti kereke yezvapupa inyadzise. Imbosumuka baba Peter. Imboya kuno. Unenge usina kusununguka ina. Watosununguka? Kana kuti amai mai vari kweli. Mai sumukai murume asununguka. Vaende. Nevapi? Vabuda nemwana. Nevapi? Mugare makagadzirira. Mukamboita juzu rakani. Amuzouya kuno mozongomira iko. Haleluya. Ndikuitira kuti murume asununguke. Nekuti akangoona uku ndoziva kuti usina seniye zvino ndiri kusimaira. Wakambondiona ndakadai here? Hauna kumbondiona ndakadai, asi nhasi zvaitika. Ndichiona ivo vakati vanononokerawo kusvika wena. Haleluya. Haleluya. Nhau yandiri kuedza kutsanangura inhau yekuti kubasa kwemurume wekwakanzi machaplain tiri kuda vanoasista machaplain. Saka nomba ye auya achida tsamba yekuchechi. Vamwe vese kwaitawo nemamwe mapostoriwo, asi vazhinji vacho vakachinja mazita echechi. Mumwe aiti kana ichidzi zvapupu oti witnesses. Haleluya. Uyu nomati nyorai kuti zvapupu zvaJesu. Vandanyora kuti zvapupu zvaJesu. Apostolic Church. Zvikanzi yakarejestwa here, vandaenda kunotora tsamba kwatakarejesta. Vatazvibatanidza. Taendesa. Zvaenda kuHarare. Nobva pambonzi asi anenge azokunda painterview yacho anozoendeswa kumaruzevha. Nobva murume yakukumbira kuti ndikati ko akazodii matsamba aya zvikanzi zviye ndakazozvinetera because zviri kunzi unozobuda mvura wayo woenda kuruzevha. Saka muruzevha inati tazogaragara tatwa patakauya papentecost paya nobva kwauya tsamba yanga ichitaura neredio dzavo kuti wakubva pasendro paungaura wakuenda kune chimwe chipatara chinonzi UBG chekubulawayo. Saka ikoko ndokwauchange wachi chaplain pasina certificate. Vamwe vairatidza macertificates because ndakamboita izvi zvekuparidza izvi, ndakambodzidza shoko. Uya akangotenderwa nechikonzero chekuti baba vari pano ndo vamve vachiasista chaplain wokwavo. Musi vakapuhwa overcare nobva vati nhasi ndinenge ndaachida kuti ndimbokupa iwo mumwe anokuparidzirai. Nobva vaita kuti murume uyo aparidza. Nobva aparidza. Nobva vakuru vake vati
Dedzai munhu wese auye kuparidza. Udzokora unogona here kudzokorora exactly zvawaparidza. Nombati hongu. Iye haana kuzodzokorora. Izvozvo nobva aparidza zvimwe futi. Nobva vazvida kudarika zviya zvino. Saka vakavhara kusvikira paidarika nemota. Kusvikira vamwe mapurisa kuti aivo wemota enda nekoko zvisingazoitika. Panosinzisiya ichi vanhu vapinde. Paita ruzha rwokuti mira timbonzwa. Saka izvozvo manje pasina certificate paine izvozvo certificate yakadzi haina basa pari kushanda zvatinoziva zvatakabvonzwa. Saka patakauya papentecost paya murume uyu ndakazobvunza kuti wakazvipupura here zvikanzi handina. Saka ndaonota vanhu vakadai vanoda kupupurirwa kozi zvimwe zvacho kana nenu hatiwadzoda hangu kuvhundukira asi zviripo zvimwe zvinoda ungotenda Mwari. Apa pane chinhu chatiri kutenda Mwari chekuti akaramba kuchinja zita nobva raita rechipostori riri regrepa. Asina certificate vamwe vainawo mai yekuti ndakamboita diploma, ndakamboita certificate mutheology, ndakambodzidza bhaibheri kupi, ndikazodii ndiri kupfuurira mberi. Iye haana kuita saizvozvo. Saka Mwari nobva vangomuwanira nyasha kutiwo haachaendawo kupatrol, haachamhanyidzaniwo aakumirawo achingoparidzirawo mapurisa. Saka zvakaitika 2 weeks takuenda kupentecost. Saka ipo pese paya ndozvo zvanga zvatori. Ndinoda kuti umbokwazisa vanhu amai vakatanga sekuti tinoremekedza amai vedu, tinovanemekedza amai vedu. Haleluya! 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 Ndokwazisai mese muzita raJesu titi haleluya! Ndikufara kuti nenoenda kuzimai mufundisi kuchipurisa noti takambodedzawo kanzi muyai tikudzidzisai kuti ana maifundisi anoita sei. Tona ndatendawo jaketi kuzwa pupu kuti maifundisi akashawo jaketi rekuzwa pupu iyo ari maifundisi kufundisa. Haleluya! Tinotenda. Chimuseyai chimupasire mero zvamungaite kuti haleluya. Saka ndinoshuva kunyangwe nemangwanani ano kuti kana mapurisa achitenda kuti tine munhu anotiparidzira kunyangwe nemiwo hamunganyanyi kubva mazvivhara kuti zvibva zvaratidza kuti kana mapurisa akada shoko iroro zvinogodawo kuti kunyangwe paya patakauya paya mukazondichengeta paya kudawai makambabwe kudawai pane mupurisa aiti akauya kubikisandi mwe chaplin aiti akauya kubikisandi kwei. Saka ndaitaura naye chiti wakaona sei hatisi akazouya anenge aita zvekutendera zvokuti mukanyatsosteja semasiteji ramakaita anouya. Asi ndakanzwa achiti shoko rakazorohwa namufundisi nokuti ikoko kuchipurisa noti mufundisi. Shoko rakazorohwa namufundisi. Ndakabuda nemasemoni angu 4 andikuda unoparidza kuchechi kwedu nekubasa 4 andakaumba ipapo. Saka ndikaona kuti chikafu chedu kai. Haleluya. Saka kuti hambotikwazisa vakati vadzokera kubulawayo muzita raJesu. Amen. Tinozotsimuka.
Haleluya. Nokwasa imbose mstara iso uri Yesu Kristu. Haleluya. Shoko ra Mwari kana richiuya ari richikumbira rinoya richideclare. Yesu Kristu pakapinda mutemberi rimweni ramazuva akawana muine vanga varimo ndobva apuhwa bhuku kuti averenge ndobva avhura pabhuku yaIsaya pakanga pakanyorwa mashoko aripo ndobva avhura panotipa hanzi mweya washe uri pamusoro pangu nokuti ndiye wakandizodza kuti ndiparidzire vakatapwa kusunungurwa kwavo. Haleluya. Ndiparidzire varombo evhangeri. Haleluya. Kuti ndiite kuna mapofu aone. Haleluya. Nematsi dzinzwe uye ndiregedze vakatsikirirwa. Apedza izvozvo ndobva avhara bhuku ndobva aidzosera kumutariri ndobva ataura zvikanzi mashoko aya azadziswa nhasi ndokunonzi kudeclare. Haleluya. Kudeclare kutaura zvinhu zvisati zvapo kuti zvatoitika. Haleluya. Kuti vanga vachirwara vaya vatopona ivo vasati vapona, kuti vanga vakasungwa vaya vatosunungurwa ivo vasati vasunungurwa. Nekuti kuna vaRoma 4:17 zvinonzi ndiMwari anotaura zvinhu zvisipo sekunge zvachopo. Haleluya. Saka uchaona kuti Mozisi panguva vatanga vakubuda mukati menyika yeIjipita vasvika pagungwa dzvuku pane mashoko anondinakidza akataura pavhesi ya13 hondo yaFarao yakuteera anonyerakidza vaIsraeri vakanga vachichema. Hanzi zvino Mozisi akati kuvanhu, musatya henyu, mirai mugoona sununguro yaJehovha yachakuitirai nhasi, nokuti vaIjipita vamuri kuona nhasi ava hamungazovaonizve nokusingaperi. Jehovha uchakurwirai, imi munofanira kunyarara henyu. Akataura izvi hondo yevaIjipita ichitouya, asi ari kutaura kuti hamuchazoioni zvakare. Haleluya. Unogona kunge uchiri kutozwa kurwadziwa pano, asi urwere hwauri kuzwaiko zvinohu hautazohuoni zvakare. Haleluya. Kana iri mereji iri kunetsa womuikita unenge kugadzirika, asi pamazuva ose ekutambo wange uri pano tiri kuti hautazoioni zvakare. Haleluya. Kana kuri kuti kubasa pana kuchinetsa pamwe usanangodudzirwa kunzi wakunda, asi nhendo iyi shoko raMwari rikuti nyarara hako hautazoioni zvakare. Kana wamwe wachinyora uchifoira hondo yeudofo, nyarara hako hautazoioni zvakare. Shoko raMwari rinoya richideclare. Haleluya. Rinotaura zvinhu zvisipo sekunge zvatovapo, nekuti riri kutaurwa namambo. Mambo kana ataura hakuna anozvivhesa. Mambo kana ataura kuti sunungurai nhindi anotosunungurwa. Jesu ndimambo werugare, ndiane kingdom inosunungura pega pega pariparidzwa nezveumambo hwekudenga. Aizoti kana vachava kutendeukai zvekudenga vasodera pavazibati vanza zvichinzi akatanga kuponesa vanorwara ipapo, akatanga kusunungura vakasungwa namapofu achiona nemberere dzichitaura. Kana mambo asvika anonzi Jesu Kristu anozikosunungura zvakambotanga kuitwa namambo wekutanga werima anonzi Satani Diablos. Haleluya. Haleluya. Makamboona kana president achinge ahwina maelections chokutanga chimwe chinjaangarekeze kuita kuba amnesty kuvanhu vanga vakadii munhu akatokubira dzaka kuni unotozoona chizvakiridza muridzi achikinywa pamapaka achipinda apo hamnesnamambo anenge ahwina ipapo. Ndiri kuti ikana vangu akasungwa naSatani, Jesu akupa amnesty iko zvino, enda akiridza muridzo upindure mumamako uchiti Mwari wamwanakuita zvakanaka. Haleluya. Iye wacho wakapira garakuni anoda kuzokuroora nakukuvhiringa, ndiye hakutozosungwa nekuti wasunungurwa zviri pamutemo naJesu Kristu. Haleluya. Nyarara hako hondo yevaIjipita vari kuona iko zvino hauchazoionizve, yauri kutoona hondo.
chinoitika unoona Jesu Kristu paakatunga muonde wakanga usingabereki vanapinda vakasiya muonde uyo uchitori green zokuti vakatokuvaukizvatukwa muonde izvi zvanonga kushanda asi hanzi mangwana vakubva kunonamata vachikorona pamuonde uyoyo vakauona waoma kubva mumidzi namashizha waoma wese dambudziko rako ratukwa wakuchiri kuita kunge chiri green asi pauri kunosvika kumba uri kunowana raoma kubva kuri amen vaIjipita vari kuona iko zvinoonagara ipapo vachafaraonizve haleluya iwe una umambo wakapinda mumwoyo wako umambo uyu unodeclare hauiti zvakukumbira ndokamjona kura mapsalma 118 pavhesi 17 zvinonzi handingafi asi ndichararama unodeclare kuti handingafi asi ndichararama ndiri mupenyu ndinokunda handina mati zvokunyengerera ndinonamata zvokudeclare because ndine kingdom iri mandiri inodominata yakarehwa nabishop kuti inonzi kingdom kings dominion kana uine dominion unodominata unotaura kuti iri mukundi hamungandikurire nekuti ndiri mandiri chikuru kudaika ndiri mukati menyika ino haleluya haleluya vanhu vakatendeka hanzi najesu vakapeta bhuku vakaidzosera kuvakuru zvinonzi mashoko aya azadziswa nhasi haleluya zvanga zvichikunetsa zvapera zvatozadziswa haleluya haleluya kana uine maziso omweya zvokuti muonde wakanga waoma kubva kumidzi kuona zviri mumidzi kunonetsa kunotoonekwa nemaziso omweya iyo yainzi spiritual insight yekuona kuti wokumashizha ari green asi kuruti system kwatora ruti system yedambudziko yatora ruti system yeproblemu yako yatora chamosana chekuti zvichimanifesta kumashizha uko haleluya haleluya mumwe akaudzwa kuti uchazviona asi haungazvidyi nekuti akaramba kutenda shoko rechiprofita chemuranda wamwari shoko ramwari ngaringotendwa kuti zvamataura mwari ndizvozvo ugozvidya haleluya haleluya vaIjipita vari kuona haungavaonizve haleluya muIjipita vari kuona haungazomuonizve haleluya ukarisa pana zvakazarwa 22 panotaurwa nezvemvura rwizi rwemvura inobuda pachigaro choushe chani chamwari haleluya munotendera ndiverenge ndoverenge zvakazarwa 22 vhesi ya1 zvinoshokometi rwizi rweupenyu ukaona chinhu chakunzi rwizika akasisiri korodzi akasisiri goronga mvura yacho yawandisa zvokuti rwatova rwizi asi rwizi rweupenyu munorwuda here rwizi rweupenyu kuti rwuyerere paupenyu hwako haleluya zvino akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu yakanga ichipenya sekristaro inobuda pachigaro choushe chamwari nechegwayana mvura iyi haisingobuda pese pese iri kubuda pachigaro chegwayana chigaro chamambo jesu haleluya unoona mvura yeupenyu haibudi pese pese asi pega pega pagarwa najesu kristu paroerera mvura haleluya jesu vakasumuka vakagara panapo panoerera mvura yeupenyu haleluya vakasumuka vakauya vakagara panapo panoerera rwizi rwemvura yeupenyu haleluya pega pega pavaenda panoerera rwizi rwemvura yeupenyu haleluya saka kana vakapinda mumwoyo mako munoerera rwizi rwemvura yeupenyu haleluya zvakataurwa namukoma sevachiparidza vakati jesu nezuva rokupedzisira mutambo zuva guru akamira akadaidzira akati vose vane nyota zvirokwazvo ngavauye kwandiri vanwe handina nyachanwa kwakudwa kwandiri maari kuchairira nzizi dzemvura yeupenyu ukangonwa jesu ivo ndiwo unotanga kunga rwizi rweupenyu hausi iwo uchanwa asi kuti vanhu ndo vachava kuzomwa kwauri nekuti nenge wakuenda rwizi rwemvura yeupenyu
Haleluya. Pindwa na Jesu. Haleluya. Rizi wabure upenyu kunoerera. Kana rwakuerera. Unokugura madhimoni achienda. Haleluya. Kana rwakuerera. Unokugura uvere uchienda. Haleluya. Kana rwakuerera. Unokugura misungo yofene manzoko. Tichibwa kwa upenyu wako. Haleluya. Rizi wamvura ya upenyu. Kana kuerero. Kune wanoziya tamba kuna Ezekieli. Chapter 47. Inotaura nezvemvura yakababai. Iteta ngamanzi besukapi. Mvura yakababai. Amanzi besukapi. Mutembera. Ukabva naye kuna chapter 41. Kasuka naye ku 41. Unotanga uchinzwa nezvekurongedzwa kunga uchidwa tembere. Ichishongedzwa. 42 tembere ichishongedzwa. Ukazoenda kwa 43. Tauye ku 43. Pane musoro shoko uripo pa chapter 43 ya Ezekiel. Inozanzi kubwinya kwaJehovha kunozadza tembere. Haleluya. Kubwinya kwaJehovha kwazadza tembere. Pa chapter 47 ndoba unozoreva manje mvura yakababai. Mutembere. Papinda Jehovha panobuda mvura. Haleluya. Iwe uri tembere yaMwari. Haleluya. Uri tembere yaMwari. Kana vakakupinda Mwari. Mauri kunobuda mvura yeupenyu. Haleluya. Pega baiyenda mvura iyoyo. Yainzainyenda chiporesa nyika. Yaiyenda chiporesa nyika. Zehwevetse kumwa. Nepesa. Unoziyaka wino Jesu. Unongoti provide ma solutions kunyika. Haleluya. Vanhu vachatoya chikunza kwauri. Hallelujah. Hallelujah. Ivane hasha unamato violent. Jesu pakafika mutemberi zvakanyorwa kuti imba yababa vangu vachaoneva kunamatira asi inakuishandira kuita bako remakororo ndobva ari ukachamboko ndobva azinga vanhu ndobva akudurura zvimatafura zvakanga zvirimo. Unoziva kuti iwe problem yako unonyanya kupfava kana Jesu akari pachamboko chamboko chemunamacho unoziva chamboko chemunamacho vanhu handi unoona tataura kuti unonamata uchideclare itaura Satani wajera wanyanya zvako zvamii zvakwana wachiruka chamboko chemunamacho chinodzinga madhimbo chinoshandura zvinhu. Haleluya. Jesu havana kuenda kufuratira kuenda kunokwira gomo ndovaninatira navo direct. Haleluya. ndobva vadzinga ndobva yanatswa temberi yalungiswa. Haleluya. vaijipita vari kuona nhasi haungazovaonizve nyarara hako kuzavari vasaidhanzi nyarara hako haleluya nekuti muwene waoma kubva kumidzi umdiliya womile dambudziko rako raoma rapera ingxaki yakho seyiwomile muzita raJesu. Haleluya. ndiyabulela ndinoda kutenda Mwari Baba